Allow me to honor the servants of God, the anointed servants of God, Pastor and Mama Jiriji. Hallelujah. Kwatabva kure tichifamba pamwe chete. Mwari wakatinzwira tsitsi muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuremekedzawo timu yandauya nayo. Nhasi ndaperekedzwawo na Secretary General weku DPS Mike Rikoga. God bless you. Hallelujah. Taperekedzwa zvekare na treasurer weku morning service pamwe chete namai baba namai moyo. Ndokumbira kuti kufarirei muzita raJesu. Hallelujah. Tauya zvekare vaishe vaziya saminister Mashavave zvino vakapikira iye zvino baba namai mufundisi. Ndakugamuchirai baba namai mufundisi Mashavave muzita raJesu. Hallelujah. Semazuva ese baba namai mangwa baba namai Deacon mangwa toda kuti mundibatsire tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Nasi Pastor P vaenda out nebasa saka havasi pakati pedu mangwana tinenge tiri tese. Asi ndoda kuti tiverenge kuna Luke chapter number 5 kubva paverse number 5 kusvika paverse number 11. Glory to Jesus. Luke chapter number 5 from verse number 5 up to verse number 11. Simoni akapindura akati, tenzi takashanda zvakaoma usiku hwose uye hatina kubata chinhu. Asi sezvamadaro imi ndichakanda hangu svasvi. Vakati vaita saizvozvo, vakabata hove zhinji kwazvo uye utava hwavo hukatanga kubvaruka. Saka vakaninira vamwe vavo vakanga vari mune imwe igwa kuti vauye vazovabatsira. Ivo vakauya vakazadza magwa ose ari maviri. Akazara zvekuti akatanga kunyura. Simon Petro akati achiona izvi, akawira pamabvi aJesu akati, ibvai kwandiri, Ishe, ndiri mutadzi. Nokuti iye neshamwari dzake vakashama kwazvo nokuda kwehove dzakanga dzabatwa. Uye vana Jakobho naJohani, vanakomana vaZebhedhi, vamwe vaSimoni, vakashamawo. Ipapo Jesu akati kuna Simoni, usatya, kubva zvino uchava mubati wavanhu. Saka vakakwevera magwa avo kumahombekombe, vakasiya zvose uye vakamutevera. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word I will let down the net. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both the boats, so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. For he and all who were with him were astonished at the catch of the fish which they had taken. And so also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, Do not be afraid. From now on you will catch men. Thank you. Thank you so much. Mucha apply mabasa ekuita news reader kuna CNN kuna BBC monditi reference Pastor T Munemo ndinokuitirai plan
You're so eloquent. I love the way you read. It's good that I'm seeing empowered young people. Then, pana my camera, yeah. Drip of foot pa CV. Ne vanhu vanoridza. Drip of foot pa CV. Then, tarashakata kana makudare kutamba. Look at try plan. Thank you so much. Today I want to talk about breaking the trend and setting the trends. Hallelujah. Breaking the trend and setting trends. Say amen. Munhu nemunhu ane background. Hakuna munhu asina kwaanobva. Amen. You come from a certain background. Most of the times, things that happen through my generations, they've got a tendency of multiplying or increasing. Amen. The first crime after the eating of the forbidden fruit was murder. Yakakomitwa na Cain. Amen. But Cain anoti vakumutonga. Vanoti you are going to be a vagabond. Because after that, Cain ndobvati izvo punishment yangu yakakura zvikanzi I'm going to put a mark on you. Amen. Panoita rimwe generation risina umwari rine vamwe vanonzi ana Tubal Cain. Vanoudzwa kunzi izvo zvanga zvichipanishwa Cain zvichiita zvavo zvakutozoita worse. Makamboona here kuti kune vanhu vanoti nyangwe akaisa effort zvinhu zvake zvinoita worse. Amen. Kana kugeza chaiko muno mujoni dokumawa kugeza nechiwese. Mwaziziya zviwese tari kugeza nechiwese nekuti zvinhu zvaita sei zvaita wese. Pane trend dzinoteerana neupenyu. Munhu nemunhu ukatarisa ukaita serious wambogara pasi wazorora imbotsvaga trend dzekurudzi kwenyu, uchaona kuti kwenyu chaiko ukanyatsoita honest, pane a certain habit, pane a certain character, pane a certain thing chinoteerana nemi, ende chinenge chichitsvaga mapindiro kuti chigobudikira kuti shuwa uyu mwana wekwamunemo. Amen. For the sake yekubatsirana, inini ndakaziva Mwari ndiri A level, ndobva ndada Mwari zvakanyanyisa. But ndakada Mwari ndobva ndatadza kuisa mapriorities, ndakashaya guidance. Ndashaya guidance, ndobva ndati panguva yaiverenga vamwe ndainge nchinamata. Ndonamata zvokunyanya zviya zviya zvokuti unenge usingaverenge ndobva ndafoira. Ndakafoira ndisingazvitarisiri. Ndobva kajini G-E-N-E kekwamunemo ndobva katora advantage. Pakauya maresults muna February ndandakanyora nerabha. Ndandakanyora inonzi failing with extinctions. Pane passing with distinctions, but pane failing with the extinctions. Kufoira vakuru, foira vadhara, foira zvokuenda mbiri. Apa ndandiri famous zvokuti pandakasvika kuchikoro ndakangonotora maresults angu pandangotosvororo ndakabva handina kana ndakakwazisa zvasina kumira mushe. Apa aiswa panotice board, vana baba nana mai, failure is painful. I could not live with that pain. Zvimwe zvizhinji zvandakazomboatempta kuita handisida kutaura, but jini rekwamunemo muri kwedu kurudzi kwedu kunonwiwa doro zvisingaite.
ndakangoti mumwe musi ndakangoofewa masikadhi ndopanga changouya ndakarinwa kunge zvinonzi ndiri veteran, and for several years I was a drunkard, I was a problem musociety, nenhau yekuti kunyangwe ndambenge ndaisa effort zvari muropa rangu zvakambotaura kuti iwe hauna kwauri kuenda. Dai dzisiri nyasha ndingadai ndakafa kana ndingadai ndaane mazino mashoma, because ndaiti pandinopedza kudhakwa ndainge ndakutaura zvese zvese kune wese wese. Vamwe vacho vane hasha vaigona kundirova vakandikuvadza. Nditire amen. But chii chakaitika inhau yekuti kurudzi kwedu kwanga kune trend. Baba vangu vekundibereka taiziva kuti vauya vari about 400-500 meters, vaiuya vakadhakwa vachipopota. Hameno kana paine umwe akamboitawo mubereki akadaro anozivikanwa kuti baba vangu vanopopota kana vachinge vadhakwa. Iko kupopota kwakanga pavakafa, vakafa asi kupopota hakuna kufa. Chakasara ndini, saka ndanga ndakuzoda kuitwa vhesel rachona rekupopota, dai dzadzisiri nyasha dzaMwari. Amen. Macharacteristics anosiyana. Izvozvi zviso muno hazvishamise kuti pamwe muedzo wekumboita uchimwawo unodaro wakakubata. Amen. Hapasiripo pane vhangeri rangu, but ndiri kuti pane trend inoteerana neropa yekuti zvauri izvozvi unonyatsoziva kuti ireplika yeimwe generation yakamborarama. Tsika dzanga dziriko kumusha kwenyu pawaigara, kuhwedza kwamutoko kwabonda makara, unoona dzichimanifesta muFlorida. Tinati iya bonda makara. Amen. Hello. Munhu anoita maflats, madouble story, ane mavheranda. Munhu anonzwa makuhwa, anonzwa kuda kutaura makuhwa zvokuti anosenerera nepavheranda paya achitaura nekuti hakuchaendwa kutsime, but haugoni kuchengeta latest. Muropa rako mune kamwe kakuda kutaura, so mune kamwe kachidokwa. Amen. Nevanhu vanoda nyaya zvoti mamwe mapeji amuri mamemba nedzimwe nyaya dzamunokomenda pasocial media nototi kuti ndeve kuchechi kwedu. Amen. Panotona akatolaika nazwa kuti ningi ari kuzvidawo. Inonzi trend inoteerana neropa. Muropa ndo makachengetwa haiti dzedu, muropa ndo makachengetwa weight dzedu, muropa ndo makachengetwa complexion. Ndozviziva vanhu vazhinji kusviba zvedu, vazhinji anodadena ndakati tsvukei, anoda kalaita complexion. Vamwe vakazoguma vableacha kuma 1970s nekuma 80s vakazora ambi. Muchiri kuziva makamboinzwawo dzakaitika, but akatsvuka bichana akazosviba stereki nechikonzero chekuti ropa rinenge tarati imi tiri vatema, kwauda kuenda uda kuenda kupi? Itai amen. Saka zvazvinoita ndezvekuti pane yatinoti human effort yekuti kana ukaisa effort yako semunhu une paunosvika. Ndopaipa ndaitaura kuti wealth is not for the wise. Wise men anogona kunge aine maideas mahombe, but kana akaisirwa maceiling nema-invisible walls, wisdom iyoyo inoshaya basa. Amen. Tisati tatanga kuita makuhwa kotikamboyeuchidzana rovero yawaita chikoro neceiling yawakazoisirwa neomero yakaita zvinhu pauri ipapapa. Iwewe ngatiregedze kutaura nezvevamwe vanhu tirimo munomu. Handida kuuya kuzokusvotesa, ndauya kuti tizombo identifya pane problem.
chandakadhiskavha mufundisi ndechekuti varombo vazhinji havana usimbi. Varombo vazhinji ukaona munhu vashoma vanhu vane urombo nekuti vane usimbi. Some of the most hardworking people, they are the poorest. Pane timu randakaona rinoita basa reku-collector scrap kuKempton Park uko. Every day pandaita maprayers are4. Waisangana navo uyu ari kukwevana nechingoro achitsvaka kuti nhasi mabhini ari kuenda kupi, achifamba achienda ikoko. But unoona kuti upenyu hwake ndo trend yake kuma5 manheru nomwena akudzoka. Mazuva rodoka yese anenge achitsvaga kuti ndingaite sei, but upenyu hwake hausumuki. Wozoona kune vamwe anongoisa kaeffort kadiki-diki zvake hazvitane kubhadhara. Akangoisa kaeffort kadiki zvinhu zvake zvinokurumidza zvobva zvangogadzirika faster. Makambozvionawo mumwe munhu uri kuisa effort hombe but zviri kubuda zvishoma. Kwoita vamwe vanhu vanongoti akaisa kaeffort kadiki minana haitani kumutevera. Chii chiri kuitika? Pane nyika mbiri, pane inonzi the physical world, paita inonzi the spiritual world. The physical world ndo yatinoonekwa zvatiri zvino izvi zvokuti kuti ndisvike kunoku kana paine pressure yetraffic ndotonidha 1.5 hours kudrive kubva kuKempton kusvika kunoku. But muspirit world unogona kutaura zvinhu zvoitika kuEgypt panguva iyoyo, unogona kuratidzwa zvinhu zviri kuitika kuGreece panguva iyoyo. Nyaya iripo ndeyekuti muspirit world munokontrola zvinhu zviri physical, ende hamuverengwe time maverengero ainoitwa muphysical world. Amen. Mazwi mashoma anogona kukonzera kuti zvinhu zviitike. Ukatarisa 4 words dzakanyorerwa Belshazzar dzakadonhedza a superpower, mene tekel fasini, zvobva zvanyorwa zvobva zvapera. Ipapo superpower yakanga ichikontrola Africa almost the whole of Asia yakadonhedzwa nemawords 4. Muspirit world mune mawords are loaded. Muspirit world mune zvinhu zvimwe zvihombe zvinogona kuitwa nezvinhu zvidiki-diki. Amen. Masiyara kuti monya inosumudza masimbi inogona kuroiwa nekachembere kanaita wei 49 kgs kasina kana bhutsu ikaita madzikira zvokuti haimuke. Muspirit world mukunenzwisisa here? Vanhu vanogona munhu panoitwa zvinhu zvidiki-diki, unoisirwa kashinda, kutorwa kashinda kehembe so kana kugadzirisa kashinda ikako zvinhu zvese zvigoramba. Unza ingotorai kashinda, kana kuti ingotorai ivhu repaatsika, kana mukangotora iroro zvapera. Munhu agotanga kuita problem yemakumbo anenge achipisa. Inhau yekuti muspirit world maparameters ayo akasiyana nemaparameters emuphysical world. Ndokusaka bhaibheri richitidzidzisa kuti tinofanira kusimbisa anonzi the spirit man. Amen. Ukaita physically strong, woita spiritually weak, upenyu hwako hunogona kurema despite effort yaunenge uchiisa pazvinhu zviri physical. Amen. Saka unoona kuti panoita trend inogona kuteerana nemagenerations 5, 6, 7 generations. Ndandifunga zvandakambodzwa nemwe shamwari yangu aipinda 7th day tichangokura. Saka inini ndakakutaurira kuti ndakazvarirwa kubackground yemidzimu nemashavi. Tairidzirirwa midzimu mbira, totoona ichitouya, totonzwa kuti ningi uya akafa voice rake rakubuda pana uyu. Amene kana paina akambobvawo kwakadaro. Kana musina musaenda hakuna basa. But kune vanozviziva, vanoziva kuti izvo unogona kunzwa kuti zvinhu zvakadai zvinogona kuitika. Pana handradzi yababa vangu mufundisi aiti kana abuda mudzimu
aidhiraivha rori tete vaiti kana vabuda mudzimu vaidhiraivha rori, but mudzimu uchingoenda vanga vasingazivi kuti kana pane huta, vanga vasingazivi, but kana vaine mudzimu, nekuti vaibudirwa nemudzimu wemunhu akanga achigona kudhiraivha, but munhu akanga achigona kudhiraivha aidhiraivha under a certain spirit, because vakafa havana mugove pakati pevapenyu. Saka ndakazotsanangurirwa manje ndichivhairira shamwari yangu mumwe musavadha so zvikanzi iwe tendai hauzive here kuti kana munhu afa haana mugove pakati pevapenyu. Ndikati aiwa, pana vamwe banguru vangu vanobuda mudzimu pana tete. Zvikanzi aiwa, ingirozi dzasatani. Ndakaudzwa nemusavadha shamwari yangu tiri magrade 5, zvikanzi ingirozi dzasatani. Saka zvimwe zvachona zvamuri kuitiswa ingirozi dzasatani dzine .com rekurudzi kwenyu, dzinotoziva kuti kumusha kwakaparwa ngozi, dzinoziva kuti pane munhu akaitwa zvakati. Saka iye kana afa haana mugove pakati pevapenyu, but mweya wanga uchishanda maari unocreata a trend yekuti kana wakuda kuti kufiwe unonotora information yakaitwa. Imimi pamunobvunzwa munoti guilty as charged, n'anga kana ukaenda ndo inenge iri headquarters yeinformation yaSatan. Saka inosvika yosvikopropagata zveumambo hwavo kuitira kuti murambe makatsikirirwa. Pana ndotaura naye. Saka zvimwe zvinhu zvauri kuona zviri kuitika zvinoitika chero wamuchechi, zvinoitika chero wamuvhangeri, zvinoitika chero wamufundisi. Pane nyaya dzatinotaurana napastor Jiriji dzatakadzidzisana kuramba tiri tega, dzatinogona kuti kana tiri tega tinoti shamwari tiri kuzviziva tiri vafundisi, vanhu vanga vachitaura nendimi kuchechi, but temero yakuita musoro uyu haisi yega. Voti mudhara ngatinamatei tibude pane zvazvinenge zviri, zvinenge zvichida vanhu vari decisive. Munizwisisa? Aikwana kumbofa wakaita chimbozha chekurelegata spiritual life yako kuti ugodelegata vanhu. Dzidza kuti kana zviri zvine chekuita nemweya wangu, zvimwe zvacho ndinotomuka ndega, zvimwe zvacho ndinotonamata ndega, zvimwe zvacho ndinototsanya ndega, nekuti zvinhu izvi zvine matrends. Amen. Paunotendeuka madhimoni haafare, anoda kuti udzoke kwaari agoramba achikuseenzesa. Saka anoramba achikuteera. Ndosaka uchiti iye zvino unotaura nendimi asi unorota uchidya, unotaura nendimi asi unoita madzikirira. Kuti ari kutaura haasi mweya mutsvene here? Aiwa, mweya mutsvene ari kutaura, but mweya yetsvina ine gepu rairi kuona rinoteerana netrendi dzinoteerana nemhuri. Saka manheru anhasi toda kuti tibatsirane tizive kuti paunoisa effort inonida a spiritual dimension inonogadzirisa nyaya dzako. Itai amen. Saka Bible rinoti Jesu vachida kuparidza, it was more sensational. Dai Jesu nekuti vakambofamba pamusoro pemvura zvainakidza, dai vakangosvika paSea of Galilee, the same sea ravakanga vamboparidza, vaigona kungosvika paSea of Galilee mufundisi, vangomira pamusoro pemvura vakaropafadzwa, vakachena pamwoyo, vachaona Mwari. Vari pamusoro pemvura, vanhu vaiti uye muzoona. But sometimes Jesu kana vachida kuita munana vanotsvaga vanhu vane trendi dzisina kunaka. Hamuna kundiitira amen. Vanonotsvaga boat raPeter, Peter who has got a toiling spirit, not lazy, someone who lives home yesterday and he comes to work and overnight, and zvaramba haramwe anowacha manetsi ane effort, but mu-effort imomo iri kublokwa nechinhu chinonzi trend. Amen. Hakuna munhu anogara muno muSouth Africa
akanyatsoya achiti ainini kana ndakura ndoda ngonogara zvangu south. Kuno takakura tichiziva kuti kuSoweto kwaMashu siyasaba amavholovholo kunotyisa, kunopfurwa vanhu nepfuti. Kana uchidingina zvotaiudzwa zvekunoku zvimwe zvacho mufundisi exaggerate pendi South Africa kunotyisa zvokuti kana vanhu vachifamba so kana mota ikamira pane mamwe mahelicopter so anongosvika achisumudza mota dzinenge dzakavharira traffic. Wanzi izvo matsotsi kana ukangofamba nekagusheshe they as good as dead. Ndozvataiudzwa kunoku. Amen. Papark station chaipo munhu aingosvika ongosikotora zvinhu zvako wotora mota wotenga zvinhu zvako wobva watiza. Kunotyisa kunoku. But chandakaona ndechekuti imi nevari kundiona online vari kuSouth Africa nevamwe vazhinji vari kudiaspora makaenda nechikonzero chokuti makavenga chinhu chinonzi status quo. Saka kana tichinge tasvika palevel yekuti uri kuona kuti status quo iya inoda kuramba ichinditeera kuti ndirambe ndakaita zvakadaro, pane nguva yaunofanira kuzosvika paunoti izvi zvanyanya izvi handichada, regai ndimboemployawo imwe method inonzi method yenyasha yekuti Mwari ngavapindirewo pane zvangu zvandinofanira kuti ndisangane nazvo. Amen. Saka Peter anga asina usimbe. Peter aishanda. Ende paaishanda pacho panga right. Amen. Pauri panotori right. Maraina uri anotori right. Jesu vaitoziva kuti mudziva umo mune fish dzakawanda zvekuti, but Peter haama kana kumbobata hwani yematandanyadzi yekunosvika nayo kuna adzimai achitiona zvazvakaoma zvazvo but ndazongokuibatira iwo gwaya. Amen. Angaenda ari maoko chete asina kana chaabata achibva padzakazara. Pane zvinhu zvakawanda zvakazara zvauri kuda zvakatozara pauri ipapo, but kana nyasha dzisati dzakubata unopofomara. Pane zvinhu zvanga zvichagona kushandura upenyu hwako ukatadza kuzviona, minana ichiita kamagebhu yekupota ichikunyenyeredza ikaenda parow number 7 yodzoka parow number 3 yoenda parow number 2 yoenda pane ari kuleft kwako yoenda pane ari kuright kwako. Inonzi a toiling spirit. Nditire amen. Toiling spirit. Saka ana Peter vakanga vashanda ndofunga vakakanda maneti na7 ndobva vaburitsa na8 dololo, ndobva vabva na9 ndobva vakanda ndobva vaburitsa na10:15 dololo, 10:15 vabva vakanda ndobva vati kuma12 dololo, ndobva vakanda kuma12 ndobva vaburitsa kuma2 hapana, ndobva vakanda kuma2 ndobva vaburitsa kuma3 zvinhu zvese musango warakata, ndobva vakanda kuma4 ndobva vaona kuti hapana, kuma5 ndobva vati zvaramba zvanhasi, regedzai timbokanda manetsi edu tiasuke. Inonzi trend yefailure. Vanhu vazhinji unotoziva kuti maprojekti ese anobhadhara akadzamara angoenda zita rako zvavharana. Amen. Itai amen. Wamboona here kuti iwe paunongosubmita mapepa ako mitemo inochinja. Paunongoenda zvine chekuita newe chete, mitemo inongotanga kupidiguka so. Chiri kuitika chii? Ndechekuti iwewe unenge wakaiswa chidhindo chekuti kana uyu akadzamara apinda zvinhu zvese ngazvidhakwe zvazvo. Zvinodhakirwa nyika yese nechikonzero chekuti paenda zita rako. I'm talking of trends. Wakambozviona here? Madhoiri aibhadhara kusvika pamakatanga kuruka imimi. Vanhu vachiuya vachiruka madhoiri vachitengesa kunoku South Africa, but pamakangoti angu madhoiri kudai so masculpture aibhadhara, but imimi pamakangoisa effort chete, mafaiba aibhadhara, but pamakangopinda chete. Itai amen. Pari kungopinda chete zvinhu zvinotanga kungoshata.
Kana wangosvika chete zvinhu zvinotanga kupidiguka. Padokatarisa hausiriwo kutanga, atete vako chaivo pavakaedzawo kurima zviyo zvakarimwa nevamwe, ndo pakaitika drought imwe isinganzwisisike. Ukangoisa effort pane anything, zvinhu zvinoenda nepasiripo trend. Amen. Bhoti raPeter ranga riri right, manetsi aPeter anga ari right, pari kuraurwa panga pari right, but panga paine zvinhu zvaiitika mumaspiritual world zvinoestablisha trend. Wakambozviona degree chairo rawakaita riri right, hausomboni ndakana kamwe kakosi, but uri kuona here kuti zviri kurema kukundwa nemunhu ane class 4 drivers license. Munhu anotoenda iwewe uine degree, minana inongoita ichingokunyenyeredza. So vanhu vanoramba vaine zvine mabecause. Ndikubatsirana nevanhu here? Ndofunga ndatsanangura kukura kwedambudziko, but chandauya kuzoita ndakuzivisa kuti inonzi trend. Saka zvaakaita Jesu vakaita, amasuka ndoda kushandisa ise example, vakaita zvaakuitwa naamasuka kuti zvauinazvo chimbondipawo ndimboshandisa ndiite zveumambo. Just like now musvondo rinoiri handidzi tiri kuti zvamuinazvo izvozvo chimbotipai tiite zveumambo. Itai amen. Titangire ipapo pane izvozvo zviri kunetsa. Rimwe dambudziko harina kana chekumboita neenvironment, rine chekuita nemweya inokutevera. Zvinhu zvemweya zvinokundwa nezvemweya. Zvinhu zvemweya hazvikundwe panyama. Amen. Ndakutaura zvinotyisa. Amen. Asi ndofunga zvinogona kutsanangurika mushe nyaya yakaitika yakatopfuura yatinoziva tese senyika. Pane musikana ainzi Rotina Mavhunga. Rotina Mavhunga ameno zvaakaona mumakomo ekuChinoi, ndobva aona ameno tengi redhiziri ranga rakavigwa, ndobva ratanga kujucha. So akaendesa maprofesa, madokta nechi, isi takaita distillation maniri form 2 tiziya fuel distillation, but akangotaura zvikanzi ndini changamire dombo ndakupai dhiziri mukuridaire kusvikira rabuda ranga riri munhike. But vanhu vakaenda vakanobvisa bhutsu nenhau yekuti izvo vakanga vaudzwa kunzi mugomo muri kubuda chi dhiziri. Vamwe vacho vachitori nemaqualifications makatoedza kutsvaga mascientific explanations asinangana nemusoro, but changa chakuitika ndechekuti munhu ari spiritual anogona kukutorai akakuisa umwe. Angagumira grade 3 Rotina akatadza nekuchikoro nenhingi, but akabvisisa vanhu bhutsu. Nyaya yakapfuura kudhara, iripo, it's a historical fact nekuti zvakaitika munyika yekwedu. Handiti handisi kuparidza politics, ndiri kutaura kuti munhu ari munyika yezvemweya. Vamwe vanhu vamunoziva, imi munozviziva muri mamaneja, munoziva kuti kune vanhu vanotenda kumadlozi vaine maranks mahombe yokuti kana akataura so semuno muSouth Africa haatombonyara kupfeka chuma chemudzimu ari managing director. Tiritesere isusu takasarudza nzira isingaende nekwavanoenda nako, asi kana taakubatana Mwari hatibate zveusimbe, tinobata takasimba. Ndosaka tichienda kumaprayer camps, ndosaka tichiita mafastings, ndosaka tichiita marevivals, ndosaka tichiita machain prayers, ndosaka tichiita zvimwe zvakasiyana siyana. We are saying we believe there is a spiritual world, but we are going to apply our spiritual knowledge kuti zvinhu zvedu zvibude. Saka
panoita maopportunities. Maopportunities acho kazhinji anouya seresponsibility. Amen. Responsibility inouya within your capacity and your reach and your ability. Amen. Zvanhasi mufundisi. Mwari vakanditi Munemo ndipe helicopter, ndikanzwa voice kuti Munemo ndipe helicopter, havasi Mwari, because handina. Don't I bind you, devil? But ndikauya chiti ndipe suit yako yegrey, green. There must be something, because it's something that is reachable. Chiri mandiri. Saka panapa ndakanzwa kuti leadership iri kuti munhu zvine capacity newe zvaunogona kuti zvigoita making ezvakuda kuzouya. Amen kani. Maturity neimmaturity inowanzosiyana panhau yekuti ameno kana pane mwana wako last born ane makore mangani mani 2 years ukasvika ukamupa masweets 5 anogona kuti kana abata ukati izvo ndipo anogona kujamuka. Iwe uriwe ndiwe sosi yacho tozwa kuti handidi. Ukuzvona? Saka maturity manje inoita kuti kana uchinge wakura unotanga kuziya sosi yako. Tanga zati zvangu zvinobva kuna Mwari. Kana ndichishanda ndinoshanda nemethod dzaMwari. Kuti kana vakange vanditi ndipo bhoti rako, ndinovapa bhoti rangu rakasununguka. Unofunga dai ana Peter vakapfuurira pamberi neproject yefishing. Vangadai vasina here kuti vaipota vachingoti kana zvangodhakwa chete ungoti Jesu chimboyeka mbopinda mboti rangu, kana mapinda toziva kuti kana mangopinda motaura shoko zvobva zvangu zvobva zvafamba, kana mukangopinda motaura shoko zvangu zvobva zvafamba. Bvunzai munhu wese akambosangana nemunana mushure mekunge aita zvakanaka, anodzokera paakamboitirwa munana ipapo. Ndine imwe family yaindinetsa mufundisi pana ndiri kuAvonlea. Vanga vaine system yedu mufundisi zvinhu zvedu zvaoma kumboko timbotiitireko chimwe chirevival timboona chatinopa. Bvunzai vakasumudzwa naMwari gore rakapera munomu vatoti akumana zvakuenda pane imwe level, but mumwe anenge akaomesa musoro pane zvaakanzi naMwari aiti anoona kunge ameno zvakuitika. Inonzwa kunzi ava ndevetora mari United vari kungosvaka kuti vangatirovesei bag, kana uchinge uchitaura unonzwa zvichitaura zvakadaro. But ndiri kuti what keeps us wanting to go ahead inhau yezvimwe zvatakamboonawo vamwe vachiitirwa naMwari nezvatakaitirwa naMwari kuburikidza nekupota tichitora mabhoti edu tichiti Jesu chimboparidze ai muri mubhoti imomo, kana mapedza mozotaura shoko. Yes. Pasha maamen angwana 10. Hallelujah. Isa atiende kumashavi, atiende kung'anga, atiende kunjuga. Tinoshandisa nzira dzaMwari. Saka kana kunzwa ndichikutaurira izvi, ndiri kukutaurira zvinhu zvinoshanda zvandakaona zvichishandura upenyu hwevazhinji. Tora bhoti wopa kuna Jesu. Jesu havana need yephysical boat nekuti havasi kuparidza pa-Lake of Gennesaret. But zvavari kuita ndezvekuti vanotipa his servants vanouya as vessels. Isusu tikasimba tikapatina navo tikagara tichishanda side by side navo nemoyo iri willing, mablessings hamumbofa makaapedza. Amen. Nimfundisi wangu wakandudza imwe statement hanzi hapana munhu anokunda Mwari kupa. Hallelujah. Saka vakatora bhoti ndobva vapedza zvikanzi chitorai neti endai munokanda pakadzika kuti mubate, breaking a trend.
Let God speak in your situation. Kuti kana paine trend iripo imboti Mwari taurai izwi resimba. Pane zvandanga ndichisangana nazvo chimbotaurai izwi resimba. We want to break that curse. Inini pandakasvika 49 years, about 4 or 5 years ago, mfundisi ndakanga ndine concern neupenyu hwangu. Ndaziva kuti ndogore rakafa baba vangu. Saka ndainge ndichiti kana ndakunamata, ndainamata ndichiti Mwari gore rineri handisi kufa. Nechikonzero chokuti pandakasvika panapa ndopakafira baba vangu. Vanhu vazhinji vari pano mune secret fears nevamwe vanhu vanonyatsoziva kuti zvakadai. Une chinhu chaunotya secretly, chaunotya privately. Chimwe chacho nyange tikakudaidzira otako hauuye, but unacho, you have got a hidden fear. Nekuda kwematrends anoteerana nemhuri dzenyu. Hana yako iri kurova nekuda kwetrend inoteerana nemhuri yako. But ndoda kungoti nhasi Jesu vari pano. Pane matrends andiri kusiya abreka panapa. Pane macases andiri kusiya abreka panapa. Pane zvinhu zvanga zvichiitika muupenyu hwevanhu zvandiri kusiya zvabreka panapa. Ndiri kudzinzwa nyasha dzacho dzekubreka zvinhu zvanga zvatora a certain route zvine mafambiro azvanga zvichiita. Ngatimbowiriranai manheru anhasi kuti trend yazvakafamba nayo rwendo rwunotaisa inonzi full stop, handina kuisa koma. Anoti tatoila usiku hwese, we have toiled all night. Nevertheless, at your word, I have been struggling in 2024. Nevertheless, in this revival, aripo here anozvinzwa kuti ndakuenda pakadzika. Nhasi musi wa 29 November, pane chakuitwa nedenga. Pane chakuitwa nedenga. Pane vanhu vakatukwa vari kubuda muno vaine blessing. Pane vanhu vanga vadzwa nekutambudzika, but pauchabuda padho apa pane zvinenge zvaitwa nedenga. Chechi magadzirira here mashura aMwari? Chechi magadzirira here minana yaMwari? Anoti nevertheless at your word, trend yanga iripo ndo yatinoda kubreka manheru anhasi. Toda kumbobreka matrends, maitikiro azvanga zvichingoita ekuti vanhu vanongodzingwa mabasa zviri unceremonious. Vanhu vanongopunzirwa dzimba zviri unceremonious. Vanhu vanongobroka mabusiness zviri unceremonious. Ndiri kuti ndo zvanga zvichiitika, but ndauya kuzogadzira history nyowanda. Pane chinhu chakutanga kuitika munharaunda yezvemweya. Pane chinhu chakutanga kuitika mune vanhu vanga vasingavungirwe. Anoti nevertheless at your word, the Bible says, I am the Lord that healeth thee. I am the Lord your healer. I send my word to heal your disease. Ladies and gentlemen, I've got an announcement that there is a miracles galore in this conference. Pane marombe akusumuka, pane vanga vakabatirwa zvino munyika yemweya. Ndiri kurwa nemadhimoni elect Tiberius, ndiri kurwa nemadhimoni elect Genesaret. Anoti hove dzedu hadzibatwe. Ini ndauya kuzotaura kuti manje takudzizadza nadzo manetsa. Pane inonzi a sudden turnaround. Kana paine akaona Peter Makusena achisuka manetsa, kana akazomuona kuma5 manheru akutsvaga vakomana vanotumbura huku, vanotumbura hoya, vakafunga kuti haasi munhu mumwe chete. Pane vanhu vane upenyu huchatanga kuita inonzi a sudden turnaround. Ndo yatanga tichinamatira, ndo yandakanamatira pano. Ndiri kunamatira a sudden turnaround. Aripo here ari kutenda kuti this is my chance for a turnaround. Pane trend yandakuseta, anonzi matrend setters, kuti zvinotanga nepandira. Hapana wekurudzi kwedu akambofamba nendege, but zvichatanga nepandira. Hapana wekurudzi kwedu akamboenda kuHoliday International, but zvinotanga nepandira. Hapana wekurudzi kwedu akambovaka imba kumasabhaba, but zvinotanga nekwandira. Hapana wekurudzi kwedu akambovaka a multi-story building, zvichatanga nekwandira. Zvoteerana neropa zvichinangana nekwandakabva. Aripo here anoti takutanga panapa. I am a progenitor. Pane rudzi ruri kutangira pandira.
rudzi rusingazive nhamo, rudzi rusingadzungaire, rudzi rusingatsikiririka, rudzi rusingaite madzikirira, rudzi rusina barrenness, rudzi rusina rejection. Ndozvandinoda kutaura panapa, that we are breaking trends and we are setting trends. We are breaking trends and we are setting trends. Aripo here ari kuti inini ndini ndichatanga nazvo, hazvazvamboonekwa kurudzi rwekwedu, but zvichatanga nena. Hazvazvamboonekwa kuvana vekurudzi kwedu, but zvichatanga nena. Pane mumwe andinoda kuchallenja, anoti hazvazvamboonekwa pamazimba, anoti hapana muZimbabwean akambozviita, but ndini ndichazvitanga muno muSouth Africa. Ina handidi zvehistory dzevamwe, ndoda kugadzira yangu. Amen. Hello. Ndinotenda Mwari nesangano nechechi yamakatenga mufundisi. But chimwe chandonyanyawo kutenda Mwari ndechekuti muri kuteera mutsoka dzamudhara. Iwo kana zvazvemachechi otiziva kuti ndiri kuteera legacy yani yamudhara. Zvinoda kuti uitewo mudhara in your own dimension. Umbotanga kuseta legacy yako yaunotanga kugadzira iwewe. Zvinonzi izvi zvakatanga pana Pastor Alfred Chirichi, izvi zvakatanga pana Pastor Tendai Munemo. Ndozvandoda kutaurirana nevanhu panapa, kuti kana vanhu vakazonzwa history yako vanoziva kuti iwewe ndiwe uchabatsira vamwe. Pane vanhu panze pegungwa apa vane nzara, vane nhamo, vari kushaya mabasa, but Peter aifunga kuti akaomerwa nyamba anga aine nyasha dzewealth creation nejob creation. Pane vanhu vane job creation ability yekuti vanhu vachatosenza kwauri iwewe. Yetaba shamanda labasaya yamakazayanda kayamia tatamaya. Vamwe vanhu makarwiswa nemweya, mweya ine malimitations, but manheru anhasa toda kuti tiwirirane kuti chains are breaking, toda kuti tiwirirane kuti trends are changing, toda kuti tiwirirane kuti doors are opening, toda kuti tiwirirane kuti favor is coming, toda kuti tiwirirane kuti promotion is coming. This is the time, this is the hour for elevation. This is the hour for elevation. Aripo here ari kundinzwa anoti rwendo rwuno Mwari ngazvichiitika, ngazvichiitika. Ndakuda kutanga chinhu chitsva. Yandama yabaka. Isaiah ukaverenga pachapter number 43 nozwa paizvona Mwari usafunge zvinhu zvakare. Remember not the former things. Behold, I am about to do a new thing. Tonight there are new things. There are new people emerging from nowhere. Vakomana vaishandana na Peter ku project. Vakatongoona zvatongochinja. Peter wavaimbonhongesa fish akutova ndiye akuemploya. Boys dzangu uyai tibate hove. Boys dzangu uyai zvaita. Dzimwe hama dzako dzakakuseka uchinzi uri kuenda kuSouth Africa, uchangoerekana wati bamnini tumirai mukomana, mainini tumirai mukomana, vatete tumirai hanzvadzi. Chii chaitika? Pane zvaitika, pane atanga kuseta trend. Ndiri kudzinzwa nyasha dzacho, ndiri kudzinzwa nyasha dzacho. Hanzi nekuti mareva kana ukauya muservice vhangeri ikangotaurwa chete, kana vhangeri yatotaurwa chete, turnarounds are inevitable. Hakuna kuramba uchitarisira zvinhu zvakudhara, hakuna kuramba uchitarisira mafambiro azvanga zvichiita, hakuna donge zvinonzi wauya kuchechi kuzopretenda. Kuno hatisi kuita drama. There are supernatural movements that are taking place in the spirit world. Kana aripo anoti I want a turnaround, I want to invite you to the podium. I want to invite